Aiwa pane zvimwe zvinoita zvigadziriswa kana. Tinopera usiku. Unongosenga une. Musatarise chiundi. Haisi tudhura sei. Sutu nene. Tingani. Tinopfeka sese. Echonika sese. Pauri pazvo. Adei, wafambisei ba? Mbatya 400. Sutu nema. Unauti mbatya 400 unotaura kuti padiwa sutu mbiri nhema neblue nebhutsu nhema nedzebrown. Zvino zvamai voda majazi. Mawekusutu mata aite. Mungu mataurere mungu yamai. Aiwa apa kuverenga kakafunda. Vanonhunga. Mita kamwe zvinonga vana. Ayo atiiti ndiye masutu. Vana vanhungi. Ngaitaurwe yavo vonhunga itambuta setambonhunga. Chisiye vana vanhungi kwasho mukoko. Siye vana vanhungi nhunga yavo. Taichokuchoku. Kuti tachibira mwana. Hande zvirimbo. Asi zokura mudzana ngatitorana zvozvo. Aiwa inga ndakangumisira. Tozongowe wangu. Ndagara siri program. Mururuka uko. Za baba. 8. Yes. Zidana. Mira timbonzwa zvinhu zvinomusuwa. Tatu kuda mombe kwete mari. Mombe. Hatituze toda kuenda nazo para vasita wazvinzwere. Timovenga. Musaiba. Kumba ipingi kuna mombe 5 nemadhongi 3. Hatisi kuverenga zaunazo kumusha. Tati dzinobviswa. Tokona kwandura 5 dzarotaura dzimwe dzozouya handitizo. Kune madhongi 3. Tichambobuda kwashi. Mutuma munhu asi kuzva ndotsama mombe dzizveshuwa anobvisa 5 idzo. Iyo ndonoziva mari. Unozora mabwidi muno. Munhu asingazivishwa. Kupi ati anobva kwamutoko uyu. Saka madhongi anotaura ndechiri ezera kupa madhongi.
Kuitira zvinhu zvese. But manje kwedu kwamutoko kanda ukudze chokwadi manje. Inorora wakadzituma re kuti. Inorora wakadzituma. Chibharele munotoko mutoko. Ita kuda kundinyadzisaka ne ndozvo makandiudza ere zvo. Mombe 8 mombe. Todzana baba kai. Ayo adzakamira ndoni tete. Baba vanoremekedzwa. Asi pamutoko muremekedzana. Chimire ndoni tete. Haiwa kuteteveiko. Auwa uzoti kumwe kune mumbe ngane ere iwe. Auzoti kune mumbe ngane. Andochiramba futi madhongi. Iwe naiwe pasongo. Listiri anti makamboripiwa ere. Madhongi anobopwa charo. Mamune nguva yekugadzirira listiri makaripiwa. Sorry. Kana zvakadaro. Sorry tete. Andi. Handiti zvokunyadziswa masongo handitombodi zvese zvo. Uzongendesina kutaura neni. Kana wasingati ngawasiye nemari yacho nemwana wangu pano. Imi munokutaura zvakanaka kuti madhongi atimade toda mombe. Chiti. Kwashandedzei. Madhongi achimbotaurwe. Toda mombe pana. Chisina mvuri cho dzinoda kutora mwana w'umuntu kwenu. Chakadaro. Sorena baba. Ya, tijakwanisa kuti na 5. Zimezacho dzinozotira. Mumbu ya mai 2 Mumbu Dzina kuchema dzimai. Dzimai 2. Panzwika baba. Usarei. Ndobane zvimwe Irini msikana acho iri muna watama vatano katatika ya mtoto msikana basa muno. Dada kuchidya mari yatike manje. Dada kuchidya ndo ichika mari yatike iri ngoja ayente. Kana wangu mwana ndakabutsa kuti murangu mwana mamazamu angu aya. Ndike anogara pano abudi. Asaka zvinzwisisa. Mkwasha. Chisa mari gusha tuonekane. Tikuziyane. Ukazaro uzoishwa. Igusuita mboisa. Aiwa. Iro ndere kuvhura musangano. Iro ndere kuparadza musangano. Saka takuchida kuzivana nevamwe wakaona waya unongoiswa tongombirana kavanopinda. Handivangwaswa ombera. Sorry baba. Mari yangu ndoita sindobvisira mahara yegusu amuna kuombera. Aiwa, tikuombera nevamwe wako mopinda mizi. Kwanzi vachoedza. Panzwika baba. Munozwa zvinoitika mukoma panyenzi. Ungambombera kana ndokuperi. Zaita zokunana kumberi kwacho. Unozwa mukoma nyenda ndotora nyaya panyenzi dzinoitika. Chinhu chedu ichi. Mwana wedu. Tofana kuita zvakachiwirirana. Ndoza kuningira ndakafara sokuti zvaranasika. Haikona kundakaita zviro. Unongozvibuditsa mari. Izvo chimwe chacho changoenda nehwevo chichingopinda. Samukoma. Yanda kudze ndiyo. Ndine plans andinadzo pamari iripo. Yataona. Takagadzira musha. Ndizvozvo. Handina nokati asinazonzi. Ndada kugadzira musha. Ndokungamugona namasofa aya achaita. Tumkwasha wangu airamba achiuya panapa achigara pasi masofa akabvaruka. Hazvichaiti. Saka ndada kugadzira musha. Mvura iriwa pano. Kakubora bhoko. Ndofunganidza dzingamboiudze. Pana pamira bonga. Aiwa, haunipidze bhazi kuya pano wototaura nyaya yechibhurashi. Zvakuzviriraiti. Ndapedza. Kwainopera here mari? Handipa mombe dzauya dzinjakuombiri. Pachatonga munhu achitaura kuti iwewe
une mazamu akakura zvokuti waifanira kutoita mashezi kudaily board aifunga kuti munhu ainyepe ndozvinhu zvawangotodade nazvo kutoti kana aka panzvimbo otodade nekuti mwana akura zvane chinhu chaabata kana kuti chaarita chiri kuoneka mwana wako akaenda kuchikoro zvakanaka arora aita chinhu chakanaka wakuvimba manje nezvinhu zvakaoma kare ni mari yefotireza don't worry mwana usende kubedza tafuta nojeba kwa mari ungarimbe nedhezeti rinotibatsira nechi dai kunzi mazamu aka achirikiswa mwana mucheche apa achiyamwa achiguta zviri nani asi sangana mucheche wachararamisani ndozvinhu zvodada nazvo tadza kudada nemwana wako ari kuenda kunokigira munhu achanga ari mubatsira achitobatsira iwewe ubatsirike wakaita seike iwewe kubva kwati ava ndibaba mukuru sitirana baba tinamupanda ndibaba kubva kwazoti kuna baba mukuru vanhu variko vari kumusha kuwedza ndokwavanurima ikoko kubva kwazopedzisira inini ava ndaamai vedu ava uyu ndibaba futi ndibaba munini futi tobva tafamba takadaro ava ndaamai nina kubva kwauya uyu mwana wenuyu vana baba ndinovakwasha venyama ndichavasiyira mumaoko ateta iso kwedu tunonamata takatanamata ndokunamanamata munondibvumidza hangu kunamata tirana jasefa musachiri aiwa regei tinamata regei tingonamata zvinonzi chasungwa panyika pano nekudenga kakira sei chasungwa saka mufaro asi tinozviziva kuti zvese mwari vanofanira kutoita vanofanira kuropafadzwa kuti zvifambe zvakanaka regei tinamati baba vedu vakatendeka muzita rajesu ndinokutendai mweya mutsvene taunganidzwa panapa semhuri zvinofadza sekuti hama kana tsigara pamwe chete kudai nemufaro sezvinodaro mwari tiri pano muri mbiri dzemwari dzamaunganidza nhasi chiri chisungo chekuti vana ava mwari varopafadzwe nemi chimwe nechimwe chichaitwa pano mweya mutsvene tinokutendai nekutungamira nemufaro chave pano nekukomberedzwa neropa rajesu mazviita mutsvene muzita rajesu amen regei ndenge kuzviintrodusa inini ndiri tete hanzvadzi yababa waTK mumba medu tiri 5 unoita inini ndine muhombe kune vese koita baba waTK nhasi havapo zvavo nekuda kwebasa razongowanda koita kunozouya uyu ndiye wechi3 koita uyu last born then uyu ndiye mwana wahanzvadzi yangu anotera mumashure mangu anova ndiye murume wapeshi auya kuzorora nhasi ndiye mukwasha wenyu anonzi TK Breeze vakawana aiwa havasati mwana achitori kutyoro manga matiwandira mumwere ndaigonozvisara tikagara pasi ninywa kuti katoona kuti mari yofamba futi here aiwa tongodzoka murana wakarongedzwa handiti isu mutupo tinoera mwoyo ana dewa anabvuma waranda aiwa titiomberaiwo kana imurume wangu zviye mati mutupo ichiteta tetakangana tiri nyamasvisva monyamasvisva fukofu manje kutadza kureva kutadza kuonekera kuchembera dai so unhu wake iwewo everyday tigara tichingotsikirwa muchingoti uchinibala nekuseri kweroho utange nhingi kutange nherera inonzi zvizoni inoguta muswa manje mira uone kana vachikora vanhu vekutange humba utange mukuru wekowo vari kukora nemari dzaTK mirawo ndichatoti TK
Kwanorira kwa kuna baba na amai vako futi. Vanofanira vachichengetwa. Muchadya mese mariyo. Kana wangotendera kuti uda kukora nekudya mariyo kuti uchadzoka mwana mudiki nekudya mariyo unonyepa. Muno uchadzoka mwana mudiki noda kwerudo. Ukashaya rudo ameno zvako. Ukuchembera ndikana uchinge wachembera. Ziva kuti it's over nini. Ndigare nechembere munini. Muri chete zvokudzati zvisaperere pana pachete tirambe tichionana nhamo nomatambudziko tichifoderana vadogadzwa tichita sei tichigadzirisa tinotenda matibarirawo mwanakomana aiwa tinotenda munamato wedu kuti zvigare zvingoendeka zvakanaka edu tinonamata mene munoenda ucheche tete regai katichikugadzirai chekudya chatoita tinodya zvedu tinogara pamasofa garai zvekatamhuri imwe nesuti yako yakadhurekunaanzikaraapa ndingamboona mukomana wepanze usho saka nemwanangu kurisei kumushando ndatikurisei kubasa aiwa sunungura mushando wenyu mushando wenyu chingodzika madoro riripo ripedza ndazvizomira but handimwe nyaya yaka zvekuradzira hove zvimwe nhasi umwe hwechirungu ngauye kunhiki kuti mwamunhiko masisi wokuradzira hove uyaiti chikafu komurume chikafu kadundu rinozadziswa nechikafu aiwa kama igazo unozadzwa nekudya uyu ari cleva uyu cleva keti chaio aiwa zvakanaka aiwa wakatumira munhu akangwari chindakamura zvakamakerete vane eyalokuva